zvezvaunochemera zvakapedzwa kare kare, zvakagadziriswa. Tora kutenda mwanangu, torai kutenda baba vangu. Some they say if you go to church every Sunday, is that so? Is that so? Some they say you have to give everything to the pastor. Is that so? Is that so? It is already done on the cross of Calvary. It is already done on the cross of Calvary. It is already done on the cross of Calvary. Kana uchitenda chete kuna Jesu Kristo, uchaona kuti zvimwe zvinhu zvaunokoshesa hazvina maturo, zvakataurwa naSoromoni. Uchakoshesa zvinhu zvinokosha, uchakoshesa zvinhu zvinokosha. Kutanga zuva ranhasi, kutanga izvezvi, kutanga iye nhasi uno, kuwana upenyu husingaperi, kunokunda zvinhu zvenyika ino, kunokunda mufaro wenyika, kunokunda zvinhu zvepasi pano. Uri kudzingirira mhepo, udirile dzote murena, uri neile butsilo tokusafele, uri pulusitse, uri pulusitse murena, utetse kale rako. For the churches to come together and say, with a common understanding, Jesus did not bring denominations, He gave birth to believers. We are all His children. How long shall I wait for the nations to unite, for all the African countries to come together with a common agenda and a common purpose? Ndakaona zvichiita kunge zvanonoka, kunge zvatenderera, asi kune vachinda vePezhia vaye vekunonotsa mhinduro yaDhanieri, mhinduro ichauya kunyangwe zvikanonoka zvazvo. Kuchatumwa Maikeri kunoibvuta ngirozi yehondo, ichasimuka
pane dzimwe nguva dzatinofunga kuti Mwari watirasa tisingazivi kuti anofamba nesu, anotitakura. Mwari yawa anotisesekedza pamvura inozorodza. Tiregererei Mwari, pamwe pacho tinokumhurai tichinge tapererwa